Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Nga vazhinji pamunonzwa nyaya dzinenge dzichibuda kumativi mana kwakasiyana-siyana, dzimwe dzinobuda pama-newspaper, dzimwe dzinobuda pama-TV, dzimwe dzinobuda pama-social media platforms akasiyana-siyana. Vazhinji munenge muchinyora muchitaiwa hakuna zvakadaro, madrama azviitike, asi nhau idzodzo ndidzo nhau dzatinenge tinadzo dzatiri kurarama madziri zuva nezuva, zvichida hama yako, zvichida muvakidzani wako, zvichida mudzinza maugere. Vazhinji vanenge vasingade kudziva kana kuadmita kuti aiwa matambudziko anowanika mukurarama kwemunhu wese mukati meupenyu. Nasuno tine nyaya inosuvisa, inorwadza, inotyisa iri kuitika kumudzimai Sisi vandigere nawo pano, Sisi Fungai, vati aiwa munin'ina imbouya ndikutsanangurire matambudziko andinawo kana matambudziko atiri kusangana nawo semhuri. Tinorohwa nezvinhu zvatisingaoni, takurasika njere, hama neshamwari, vanin'ina, vakoma, hanzvadzi ndiwo mugariro watakuita. Regai titaure naSisi Fungai tinzwisise kubva kwavari kuti chii chiri kunyatsoitika uye vari kumbofamba here kunana papa, kumachechi ezvemweya, kunana sekuru namboye vechivanhu, kumadoctors kuti vanyatsonzwisisa kuti chii chingadai chiri kuitika mukati memhuri. Regai tinzwe kubva kuna Sisi Fungai kuti nyaya iyi yakanyatsotanga sei. Sisi Fungai makadi? Tiripo makadiyo, kwakadiyo kwabviyo. Aiwa, kwandabva kuti nana mino kuno kubudiriro 5B kuri sei? Kuri nani ako ndizvozvo. Aiwa, tinotenda Mwari. Makura sei pamakore? Gore ndiri kutena 26 years. Tinotenda Mwari. Mukutena rini pamwe nhasika pamwe mwedzi unoyu ndiwo birthday renyu? Ndiri kutena musi wa 22 August. Manya mavhuvhu. Aiwa, tinotenda Mwari. Ndida kunzwa kubva kwamuri, makaberekwa muri vangani mumhuri menyu? Takaberekwa tiripo vana 7 mumba medu. Vasikana vangani, vakomana vangani? Vasikana 3 ne4 boys. Imuri wechingana? Inini ndiri wenumber 6. Tinotenda Mwari. Kumushande kupi Sisi Fungai? Kumusha kuChinhoi kuMakonde, but takazotamira ikoko kubva kuMakonde tichienda kuGuruve. Nekuda kwedambudziko randadai kutaura nezvaro. Handei padambudziko iri tawana matitsvaga mukati tiri dambudziko randinaro kana kuti dambudziko riri mumhuri. Rakatanga sei dambudziko iri kuti zosvika pakuti iri ratoo dambudziko rakuda rubatsiro? Dambudziko iri rakatanga kumwana musikana namba 3 yemumba medu anogara kuChitungwiza. Musikana uyu akatanga kurohwa nezvinhu, achirohwa nezvinhu. Takamboenda kumaprofita ndobva zvanotaura kuti izvoni ndina mbuya vake, chitaura zita rambuya, but zvakahukwa. Ndobva vanhu vadzoka kumaprofita mvura vanovaudza vakati kwete, handisi inini. Pamwe munhu akandipfekera fesi, akandibira hembe yangu pawaya akandipfekera akakuroya nezita rangu. Asi dambudziko iri rakaramba richikura mukati mekurarama kwataita. Rakabva pamwana yeyu ndobva raenda pane umwe mukomana. Tisati ratomboenda pane yeye mukomana, takatotama tichibva kuChinhoi tichiuya kunogara kuGuruve nekuda kwedambudziko iroro. Asi chaindinetsa inini baba vangu vairamba vaitaura kuti muri kupomera amai vangu, munopomera hama dzangu, ina handide kuzvinzwa. Ukangozvitaura chete unopesanisa nehama. Tafamba kudaro ndobva dambudziko iri rapera pamwana musikana nekumbobatsirwa kwaiitwa. Mva ramboita unge raita nani, aidonha achibuda mututu, achirohwa nezvinhu zvekuti aigona kutotuzura mukatozokwiza sauti mhiripiri pamiri wake, ndopaaitozoita paaimuka. Mukomana ndobva achitanga futi, akangotanga kupfumbuka hutsi achidedera, so achinzwa kupfumbuka hutsi. Pakabva padaidzwawo wepanext zvikanzi onaiwo mwana wangu. Madhezi wayo taaigara kunonzi kumvura machena famu kuGuruve ikoko, pane rimwe purazi rataigara kwasekuru vangu. Zvikanzi nevanhu vemumanext door, iyi ndo inonzi nyanga yarova mwana.
aipfumbuka payutso miri wese aipfumbuka achidedera zvezve ndobva atoenda kunobatsirwa kwabhishopu chechi kwataimboita se kwataimbonamata ndobva zvaita se ndobva zvaita unge zvinokamuka ndobva zvazotanga its last year but 1 zvakamutanga futi akugara kuyomba kwaanga ambowano mabasa ekushanda ikoko ndobva zvamutanga zvobva zvitanga kumurova ikoko aingorohwa nevanhu vasingaoneke but iye aita se aivaona asi aitotaura kuti izvoni ndibamunini vangu ava nditete vangu ava uyu ndinhingi wangu ndotoita se ndotomuziva saka zvadaro akabva anotorwa nadhedhi wangu ikokoko ndobva ambowinzwa kumba kuguruve aunzwa kumba kuguruve mva wambofamba dambudziko iri mva raita se rapera kudaro indaitoshandowo kunoku kubudiriro kubig safe kunonzi kucabs budiriro cabs west ndakangotanga kurwara musoro zvisina tsarukano musupermarket mandaita se mandaishanda ndaingonzwa kurohwa kuti uzvitaure pabasa zvinhu zvakandiremera kuti ndikazvitaura manje zvinoita sekunge ndine zvimwe zvinhu zvandiri kutogadzira pabasa pewaridzi ndobva ndangoona kuti regedzai ndisiye mva ndatoenda kwaoke mva ndanotestiwa malaria ndikozi musoro waindirwadza ndichipindwa nechando nchirutsa yelo mva ndatobatwa malaria aya malaria ndakanwa kose malaria wiki rekutanga ndikamwa akapera mapiritsi iwayo zvikaramba zvichiita se zvichikontinya ndikadzokera futi kunotestiwa kufamasi ndikabatwa malaria ndikatenga futi mapiritsi emalaria ndikanwa kusvika zvaita se haana kupera ndibva ndatozoenda futi kuchipatara mva nanopiwa mamwe mapiritsi semu iwayo andaingoita se andaingonwa malaria aya haana kupera ndakatozoita zvekunotobatsirwa ndobva malaria aya toisa apera ndakatobatsirwa kumaprofita chaiko vachiti aya hasi malaria amwari pane munhu ari kuita se ari kuzvigadzira zvadaro basa rakabva ratoita se rakabva ramira bva ndatodzingwa pabasa zvikanzi time yawarwara yaita se yareba isitatsvaga umwe ndikati its okay handina hangu masubjects echikoro anoshamisira handingori ne1 subject fashion but nditoriwo necourse yandakatoitawo yetioperator merchandise butchery but zvekutoni mushando wemaoko nditoriwo munhu ndinototi kana mhepo idzodzo dzatotaramuka ndinotonzwawo kutoti ndokwanisa kutomboita se kutomboshanda but ndikangogara pabasa paipai zvekutoti ndaane time ndiripo dzinogona kungotanga dzinogona kungouya dzototanga kutotaura chiti da kusisa basa saka chinhu chakazonyanya kuti ndinhingirine ndinyatsofona kwamuri idambudziko rekuti takaita almost mwana uyu ane 3 years ndine vana 2 ndakamboroorwa hangu pafirst marriage ikarambawo nekuda kwemhepo idzodzo kozi dzaitotaura kuti izvona haufani kuroorwa unofanira kuzogara muimba yenumber 5 kwete dzimba dzese saka iyi marriage yandiri yai marriage yechi2 yekutanga chii chakaitika yekutanga yachakangoitiko ndakangoramwa ndega nekungoti beta ndidzokere kumba ndibva ndangotongorongedza zvinhu zvangu bva ndatongoenda kumba saka ino yandiri izvozvizvi ndine mwana w1 nemurume wandinaye ndini 1 mukadzi saka takaunganidza mari takatotsvaga mari murume achitoshanda inditotengesawo zvemusika nchitoita sei titokanda mari yedu mugaba resimbi toti toda unorora gaba harina kana kuchekwa musi watakati toda unobvisa tatopa dheti rekuti izvoni takuda unobvisa tatocheka takutoda uncheka gaba kuti tinotenga grocery rekuwedzera zvimwe zvinhu zvatatatenga takanoona mari musina kana chi asi gaba ndindaitorichengeta ndindaitokanda mari rakaboka iri gaba rarisina kana kumboboka ndobva ndanzwa munzeve dzangu ndakangonzwa nichisekwa muchiita kunge mune munhu ari kuita se ari kuseka achiti takaitora mari iyoyo nemushonga uri kuda kushamisira kuda kubvisirwa kuti zviite sei manje iwo hauroorwe uri mukadzi wechikwambo chimwe chikwambo takanochisiya kuguruve kuna baba wako ndo anotokushandisa kuita
mukadzi nechikwambo chatakavapa, but ivo havaiti se havazvizive. Ndosaka zvimwe zvinhu vachiramba mufamily kuti izvoni kunyepa muri kupomera hama dzangu, asi inhau yekuti takavavhara kuti vasaite se vasaratidze vasazvione kuti hama dzavo tine zvatiri kuita se zvatiri kuita. Ndikati ini chinhu chandakangopindura nechemwoyo ndakati it's okay, Mwari ndiye anoita se anoziva. Ndinongogara zvakadaro ndofunga kuroorwa kwangu handina kumbobvisirwa izvozvi zvine murume wandinaye. Ndakangobvisirwa tsvagirai kuno nembonano nemaputi, ndo zvinhu zvakakwanisa kuita se kubvisa izvozvozvo. Mari yatata kuda kubvisa yakashayika. Ndofunga last year takaunganidza mari takuda unobvisa June ndobva ndangotanga kurwara mudumbu, bva ndangotanga kubleeda, bva ndatoenda kuchipatara, bva ndasvika zvikanzi mutori nekensa iri pastage 3. Iri pastage 3 ndobva ndatopiswa, bva ndadzoka kuno kumba, bva ndatonzwa kuti mhiri yangu haichatoita mushe. Ndobva ndafonera hama, takaramba chingoenda chingonzi bukai gaina paHarare hospital, bukai gaina musi weFriday munouya muona gaina, but chaitiwa hapana. Takaitwa punch biopsy kuLancet zvikanzi iri hai squares chichi fragrance cancer yenyu chichi yakanyanyisa. Kudzamara ndakasvika pakupedza mari nichienda kunorapwa kuZambia nekuNamibia. Ndakaenda kuZambia almost 4 times ndichienda. KuNamibia ndakaenda 3 times ndichienda kunoita se kunorapwa. Gore rinori ndopa ndakazotoenda kumatest zangu, ndobva ndasvika zvikanzi kensa yaita se yapera, hamusina kensa. Mari yerora yapera. Mari yerora yaita se yapera. Ndobva zvatanga kundirova zvikanzi makangwara stereki, mari ye makashandisa makatsvaga utano, tatati tikuuraye but uri kuramba kuita se kujika. Ndikati idyai henyu, mashoko andaingozvipindura. Zvikanzi manje isi tinotokudya nekuti iwe uri mwana wangu, ndinotokudya. Zvimwe zvichitaura kuti iwe ndotokudya nekuti uri mwana womukoma wangu, zvimwe zvaitaura kuti ndotokudya nekuti uri mwana wanzvadzi yangu, inyama tikutoida chaizvo chaizvo. Dzamara ndati zvamune maita, asi ndinovimba nekuti Mwari aripo anondiponesa. Ndobva zvatanga kuita se kuseka. Unotonzwa munzeve muchitoseka. Saka apa pamanje apa takafamba maprofita anenge 3-4. Ndaiudzwa kunzi muri kuda kurasiswa njere. Muri kuda kurasiswa njere. Saka hanzvadzi yangu imwewo inongoratidzwawo but inoita zvemudzimu. Akatofona marimwe zuro achitaura kuti izvoni ndaona warasika njere. Asi chinangwa chiri kutsvagwa kuti urasike njere nawe kuti usiye marriage. Udzokere kupi? Kumba. Nekuti chikwambo chiri kuda mukadzi. Nekuti ini ndakatozozviona kubhiliva kuti chinenge chokwadi, nekuti kana ndiri kumba uku ndendisinga bleed ndikaenda kumba. Asi dhera ndongouya kunoko, murume achida kundirara ndogona kunditanga kubleed. Zvokuti anotozosvika palevheri kurara kana pasi akuti ndosvika kupi ndichingogara nemunhu akaningirina. Akatomboora mwoyo but akazozoona kuti manje pane mwana, kuti ndirambe mukadzi zvinhu zvakadai so hazviite se hazviite. Kudzamara atondiningirina atongoti zvatongovapo pagiraundi ndizvozvo, kana musi waunenge usiriwo period tongofarawo zvakaita se zvakadaro. Saka musi unoyu ndofunga ndane wiki rinori rechi3 ndakangotanga kudonha. Ndaitocheka muriwo ndakagara ndakamira pafirija tocheka muriwo, ndobva ndatongonzwa dzungu, mbva ndatodonha. Ndakatozobatiwa nevana nemanext door nemalandlord. Ndo vakatozondibata zvikanzi maitanya kochii. Ndikati mhiri yangu haisi kuita musha. Ndabatwa kudaro ndakangotanga kunzwa makumbo, ndinotonzwa cheni dzichirira ndichisungiwa, vanhu vachitotaura. Ndobva ndatanga kungorohwa, kunzwa maoko esaya kuswinya, kuita chiveve, kupera simba. Ndakabva ndaenda kuchipatara, mbva ndasvika kuchipatara uku, mbva ndanzi hamuna ropa ishoma, tengai mapiritsi. Ndobva ndanyorerwa mapiritsi, mbva ndatenga. Maherbs ndinoudzwa kunzi madii matsvaga kana mashizha mufarinya masanganisa nemukaka, ndinonwa ndinotraya nepandokwanisa but zviri kuramba kupera. Izvozvi munzeve mangu ndine zvimwe zvandotonzwa. Ipapa nhasi ndatomboti ndatoti vakaregera ndichaenda ikokoko, ndatoisa chikwama changu pachienapo but ndatochishaya izvozvi chitori ne$20 nditoti ndiri kuenda ndatoishaya izvozvi.
chikwama chacho ndatofunga kuti pamwe mwana atozotora but kuti nditi mwana ka iye andisa ndambomona achitora mari ka indogara tiri tu muno murume wangu anongomuka achienda kupi kubasa anoshanda kubhindura ndokwaanoshanda zvandirambira kozi mari iyoyo kana pabuda murume ka murume anowanza kubuda kuma4 mari iyoyo ndinani torinayo pandatosuka maplates ndikatoita juti ndinitori pajuti ndopandatoisa mari ndikatoti vakaregera kuuya ndichaita se ndichaenda ikoko ndatozoti ndakuda kutotarisa mari mamusati matofona ndoti regedzai ndise chikwama changu mubhegi isoso ndatongoona chikwama hapasina ndatoishayiwa mari yacho ndikatoti nga zvakaoma asi ndiri kurohwa nguva zhinji manheru ndogara nchirohwa handina zororo rekuti ndine zororo pano panyika rekuti ndikwanisawo kuitawo zvinhu zvinoonekera ndinotombotengesawo doro mafrizits chichi zvinhu zvandotongokwanisawo kutontiwo ndikwanise kuraramawo mukati meupenyu hwangu tikwanise kubatsirana murume akashanda uku akauyawo nemari yake ndoisawo yangu kana ndokandowo raundi yechikafu ndikwanisa kutenga but zvese zviri kuita se zviri kuramba nekuda kwemhepo idzodzo dzimwe tsvina idzodzo dziri kukonzera idzodzo handina kana chandinokwanisa kutenga muupenyu hwangu mari ikangonzi yagadzirika mhepo idzodzo dzototanga kana kuti mari inongodhisapiya mumba ndikudzosei kumashure ndazva muchiti makatozotama kumusha nemakondi okuchinoi mukaenda kuguruve chii chachakuitika pamusha kuti muzosvika pakutama chachakuitika ndeizvozvo zvekuti mwana third born is number 3 yemba medu musikana airohwa nezvinhu kudaro avo votaura kuti izvoni muri kutinyepera ava ndopano mama wangu ndopa akati aiwa hazvinetse regedzai nditame ndofunga baba wangu akatombosara kumba ikoko kumba kuchinoi isusu nana mama ndikuisa zvinhu mungoro ndokuenda kunonzi kwabhibho ndokunokwira malift hanzvadzi yamama yatotumira mari kuti izvoni kana zvakadaro madii kuita se kumbouya kuno kumumbofamba mumbobatsirwa ndofunga ndisati ndatombova neuyu ndakutodzoka kumashure ndine zvimwe zvandiri kurangarira ndaitoshanda kunonzi kumahowe kudandi ndaishanda musupamaketi imwe yekunhingirini yekudandi ikoko ndakatongofonerwa zvikanzi kune n'anga iri kushandira muvhileji imbouya uite se timbobatsirwa ndobva ndatokwira paipai mbva ndaenda tasvika paipai ndobva tanhingirina tatowana n'anga yaibvisa zvinhu zvayaibvisa mumavhileji but chakandinetsa isusu pamba pedu pakabviswa zvinhu zvinenge 3 but pa3 chimwe mudhara vakati ndechani chunhu ichi n'anga ikati hauchizive here kuti ndechani asi zvakandiradza kuti baba wangu vanogona vachichiziva so vanga vakunyara kuita se kutaura ndechani chinhu kusvika n'anga iya yakati mukararo anzi hamenoshona yakataura ndobva ichitaura namama wangu zvikanzi ini ichi ndakunochidzosera izvi tu ndobvisa ichi ndakunochidzosera nekuti ava havasi kuda kuti chiite se chibvisiwo but chinhu ichocho patiri kufamba futi mumaprofita tiri kuchibata kuti chinhu chane hasha kuchifumura kwamakachiita chichida kubvisiwa ezvino chakuda ropa chikuda kutokuuraya chikutoda ropa chikutotaura kuti ropa ragwamba chikuda kuti ripiri rimboita fresh saka chikuda kunwa ropa saka chinhu icho kwese kwatingofamba chingotaura kunzi chiripo pachivanze penyu kumba kuguru ikoko hanzi chiripo chakachererwa pachivanze saka zvinhu zvinonetsa kozi chiri kutonzi chakatouya nemunin'ina wababa iyeye wachona anogara achindiruwa anogara achinetsa vamwe akabva nacho kuchinhoi ndobva auya achiita kunge ari kuuya kuzotoona vanhu vauye kubva taenda nahama inouya uyai kwababa kumba vana hama yakauya nditete vanogara kukanyemba vachitongodariko vachienda kuchinhoi zvezvekuti bhazi vakadokererwa vari murodhi ndobva vashayiwa pekurara ndopa vakazotouya kumupi kumba havawanzo kutouya kumba nadhidhi vavo ndo vakauya vachingouya chingoti hanzi ndauya kuzokuonai but chakatinetsa vakangorara mangwana acho nomva wangoti izvoni ndakuenda muri kumhanyira kubasa here zvikanzi aiwa mazuva ano handisi kuenda kupi handisi kuenda kubasa
but chinhu ichocho kutonzi kana maprofita anosvika kuma5 ari kutongotaura kuti pane hama yenyu yakauya but yanga isingauye yakatongotanga kuuya ipapo ichitongouya nechinhu ichocho ikasiya chinhu ichocho pamba ndo chaakunyanya kunetsa chinowanza kuita vana vakomana varume vechikwambo vana vasikana varume vechikwambo iye wachona watakatamira kunhingirini kuchinhuyi tichiuya kuno akaroorwa akatochata nemurume zvakanaka murume anga atori mupurisa but akangonosemwa kudzonza handichaita se handichakuda vatova nevana 3 izvozvo ari kungotamburwa achihaselewo but upenyu hwatoita se watooma ndobva tateera iyeyu wachona wandiri kuti mukomana wenumber 2 mumba medu akatosiya basa aitova mupurisa zvichimurova kutobva auwa achitopenga akatozonhongewa kumakorokoza vachitotsvaga mapurisa vaitoti anonyepa kuti izvoni airwara but akatosiya basa rechipurisa nekuda kwemhepo idzodzodzo. Saka vamwe 4 vane matambudziko arusangana nawo here ndimi mega muri vatatu? Vamwe 4 kuroora kuri kunetsa kuvana vakomana. Iyeyu wachona kwasa 1 chete ndiye ari mumba izvozvo akaroora. Uyu wachona anga ari mupurisa akaroora but nenhau yekureshereketwa hwokupenga njere kwaakaita achibva kubulawayo kwaashanda achiuya kuno akabva kubulawayo netsoka kusvika asvika kuguruve akatozonhongewa kumakorokoza uko arasika aita achidzimira akushayiwa kuti rodhi yekumba ndeipi ndopa akatozosvika kunhingirini mva abatsirwa mva atakurirwa mva auya kuzvidzamarovo vabereki vemukadzi waangagara naye vataiwa isusu mwana wedu haangagare nemunhu anorasika njere mva atora mwana wavo mva vaakugara naye saka zvinhu zvikutonetsa mudzinza izvo zvaana mukadzi ari kungoteteri kuone nyika achingoitawo zvaari kuita zvaari kuitawo. Uyu akandisira wachona haana mukadzi wandakasira haana mukadzi haana kuroora. Ndozvamusanangura muchiti mukaenda kumba kuguruve kutevera kunombomira enda kumusha kuguruve kutevera kwenyu kunombomira asi muchingoti gidhi kudzoka kuno zvinobva zvatanga muri kutevera zvakadii zviri normal here kana kuti zviri normal ndogona kutoita 2 weeks ndichitotera kana 3 weeks but ndakatombodzokera kuchipatara mai manjapo ndichiti pamwe kenza yakaita se yakatanga zvikanzi hamutori nakenza munodzoka mwedzi wati kutobata uyu July ndikufanira kuti aze kudzoka kuno uyu unotariswa futi kuti zvatanga here ende ndichibva ikoko kana zvikanzi zvatanga ndakatogadzira mari yekuenda kuZambia hapana zvandingaite nekuti mhepo yachona iri kutongoda. Saka pamuri kufamba pese kumapostori kumachechi vari kuti kudii vari kuti chii chiri kukonzeresa dambudziko iri? Vari kuti mhepo iri kubva kumba kwedu vari kuti zviri kutobva kumba kwedu zviri kukonzerwa nehama dzangu idzodzo. Vari kudei chii chavari kuda? Haufaniri kugara mumba unofanira kuita hure uchizvara vana usingagari mumba unofanira kuningirina unofanira kushayiwa basa raunoshandawo mukati meupenyu. Chikoro chaicho ndakatofoira but ndaitoziva but ndakatongoshamisika kuti madhezi atatu akunyora form 4 ndakangotanga kurwara musoro zvekuti kana kunyora kwachona mamwe mapepa ndakangomadzosera akadaro. Saka pamune muchirohwa ndinonzwisisa because toziva kuti kurohwa ka unogona kurohwa mambama unogona kurohwa neshamu imi pamune muchirohwa munenge muchirohwa nei kana muchinzwa? Kuti vauya nei kozi madhezi apera vaita zvokundisunga necheni tumwe tumacheni twemajini so ndoti vaiva nato 5 so takati rebe kudai vaisvika wosunga umwe wosunga umwe wotanga kudhonza nokumwe achidhonza noku ndopando ndaakunzwa dzungu manje kana kutorova nembama kana nemushamu yemutoo. Saka pavanenge vakuuya munonzwa here pane zvamunonzwa here kuti nhasi zvinogona kutanga kuitika? Ndogona kungotanga kungonzwa nzeve kuti ndotoziva kuti nhasi pane zviri kutoita ende musi wa handiswere mumba ndoswera kumasoro kuitira kuti kana zvatanga kana zvitangire kupi ikoko ndichingodzoka dzimwe nguva unotonzwa munhu aitoseka kutaura kuti izvoni iwo pane kwaunga waenda ndoti handina kana kwandandaenda ndaswera ndakahwanda pasi pemubhedha mubhedha wako hauna pekuhwanda. Pane here pamuri kumbofambawo semhuri nana baba nana mama
kumbogarawo nawo pasi muchivatsanangura matambudziko amusangana nawo sevanhu? Tinotogara pasi zvavafanira like ipapa pangoti muroora wangu akatozoshaya mama wangu wanga watori kuno kuti taitofamba tese taitombofamba but zvinhu zvikaizvo vanhu vakupedzisira vakungoita kachitsika kake kuti kana zvakuwana iwo wotoita se utofamba nekuti zvaneta zvatopedza mari dzakawanda mukurarama kupedza mari chaiko. Kana muchirangarira tingati zvani makore mangani? Kozi inini kuchinoita akabva 2005 ini ndine 5 years is 2005 ndani 5 years ndopatakabva kuchinoita kusvika up to now. Saka baba vari kumboti kudii variwo musoro wemba? Baba vanongoti ndiri kufamba asi mukafamba nawo muri mese pakasvika pakataurwa hama yavo vanokudza kuti hama dzangu hadzingambo dziri kuti vavarirei pamuri vari kudei havamboita izvozvo muri kunyepera. Amai vavo vakasvika pakushaya gore rakapera but vakasvika pakutaura kuti izvoni kwosei vasina kufuta kuratidza kuti vaiva muroi kana muchitaura kuti mai vangu vanokonzera izvoni izvozvo. Saka vavakidzani kusanganisira nekwamakaroorwa iko zvino vari kurigamuchirawo sei dambudziko iri? Kwandakaroorwa murume wangu haatodi kutoti vazive nekuti anotonyara nazvo anototaura kuti zvikangozikamwa unotonzi enda kupi kumba kwenyu nekuti nguva zhinji unenge uriko kungopedza mari ungopedza mari saka hama dzake kuti mazvitambiro aanozozvigona kuzozviita vakanyatsozviziva ka anogona kurema nogona kuti ngonzi rongedzai mabhegi enyu muite se muende. But muri vaviri makagara sei? Nanzwa mari dzakamboshayika mugaba dzimwe dzakazoshayika dzauda unoroora vari kuzvigamuchira sei? Aiwa murume wangu tiraiti zvedu hatina dambudziko. Aiwa hatina dambudziko urombo chete hwokuti but kuvavarira nepese paanokwanisa pandirika andovavarira mari dzese even dzatiri kufambisa izvozvo pandiri kurohwa ndiye ari kutotumira akawana yawana kubasa ototumira kutoti izvozvi nhasi nangatsvaga kuita se kwekuenda unobatsirwa achizama kuti pamwe upenyu ungaite se unganake. Saka rubatsiro rwamuri kuda kubva kumhuri yeZimbabwe takatarisa nedambudziko raminaro semhuri chii? Indanchida kubatsirwa kuti zvipere zviri kuitika kana iri zviri zvinhu zvemunhu ngazvidzokere kuipi ikoko zvinouraya ari kugadzira zvinhu zvake kwete kundishungurudza inini ndapedza mari ndikutonyara 5000 yakashayika muno murume akuda unobvisa ndotonzwa kutya fiye chaiyo kuti kozi mari ndaitoikanda ndinaye totobayirira kamwe kana kachimuti kutoti inyatsoita se kugara but ndikutonzwa kana kunyara kuti pamwe murume wangu ari kutonditi uri mbavha but mari yakangoshayika gaba takatozocheka tiri tese mari hamuna achitoti ndonotenga grocery 1000 imwe 100 tokwanisa kukwirisa kuenda ikoko nekudzoka tobvisa iri 4000 something but yakangodisappear kushayika muno. Saka pane zvimwe zviri kuitika mumba zvamunotoona kuti izvezvi hazvisisiri zvega ndanzwa nhasi matoshaya chikwama ndezvipi zvimwe zvezvinhu zviri kuitika? Kushayikwa kwechikwama kwemari ikokoko nekutambura kushayikwa kwemari zvachose zvokuti dzimwe nguva murume pandori nemwe dambudziko rokuti February March naApril murume anongonzi basa rambomira but takazvifambira tiri pamwe chete nemurume zvikanzi imhepo dzekumusha kwangu inini dziri kukonzera izvozvo dziri kuti iwewo ndouri kutsvaga mari yekubatsira uyu wakamira sane saka basa rinongopera February March naApril vanotozitanga May like ipapa vakatozitanga May makore ese vanongonzi chimbomira tichakufonera May akangokwana ufonerwa wotoenda kubasa. Ndizomutsanangura muchiti vakomana vamwe havana misha imi hamuchaende kubasa kune vari kushanda here? Ndanzwa mupurisa hachatoende zvakare kubasa kune vari kushanda here? Wani mukomana ndiye ari kushanda ari kuenda aishanda achigadhi kumabhengi uko kuti akuenda kutauni
ndiye wana ari kushanda mukomana. Kuvasikana umwe avo ari kubika sadza kunonzi kututri kuchinhoi ikoko akadzokera but haana kuenda saidi iroro ravari akaenda rimwe saidi ari kubikawo sadza ikoko achitengesa. Koita umwe musikana akaroorwa zvake iye agere hake ari nani ane matakshop ake iwo ari kuitawo zvinhu zvake zvinenge zviri nani. Inini ndinongoti ndikangowana basa ndototanga kurwara ukaona ndapedza 6 months ndichienda kubasa unotoziva kuti zvinhu zvaita se zvaapadhuze kutanga hazvinditendere. Nditoriwo nekosi yanditori nayo kana muzimbabwe yetioperator ndotonzwawo munhu wokutoti kana zvikatonzi basa ratoita se ratowanika ndinotoenda ndotonoshanda but zvinogona kungonditanga ndiri pabasa ipapo kuti uzotaura pabasa kuti ndiri kurwa mumwe musi chaivo pakatonzi pano pabasa pane munhu angangochema but ndindaitochema ndakatobuda imomo musupamaketi ndikatoenda ndichema mutoilet ndikatoputa musodzi ndizama kutirai kuti vasazvione vasazive but ndakatozoudzwa namama wangu kuti wadiwa taura pamwe zvaikwanisa kuita se kubatsirika nekumhanya but ina hana kutoziva kuti ndakatongofunga kuti pamwe ukazvitaura munhu webasa anogona kutongogaya kuti pamwe hameno zvaakuita se zvaakuitika. Ndikutotambura chaiyo nemhepo idzodzo ndikutoda rubatsiro rwakasimba kana n'anga kana maprofita vanokwanisa kuzvipedza vakwanisawo kuita se kuzvipedza. Saivo zvino hamuchasarudze kuti muri kudani makungoda vese vanokwanisa kuzvipedza. Vese vanokwanisa kuzvipedza kana dziri n'anga dzinochikwanisa kunochizvibvisa zviri kumba kwedu kwachona zvinobviswa vachikwanisa kuuraya vanhu vachona kana kudzosera. Handiri redi nekuti handingatambudzwe nemunhu ari kuziva zvaari kuita mukati menyika. Ivo vana vavo vanoshanda kunhingirini kuCyprus kune vana Australia but isu tisi tiri kudzungaidzisiwa. Izvozvo ndiri kunzi ndiri kuda kurasiswa njere. Saka zvinhu zviri kutondibata mukurarama. Aiwa tinotenda sisifungai tine shuviro yekuti zvamuri kukumbira zvese muri Zimbabwe tinokwanisa kuzoona ramangwana renu ichijeka zvichida panogona kutoti aiwa ini ndokwanisa hangu kuvabatsira ndiri wechivanhu kana kuti aiwa ndokwanisa kuvabatsira ndiri kumachechi emafayafaya kana kuti aiwa ngavauye ini ndini madzibaba nhingi ndiri kwakati ndinokwanisa kubatsirana navo tokwanisa kubvisa zviri pamusha zvichida ramangwana ravo rinogona kuita sei kujeka zvakare. Shuwa iyoyo nekuti especially panhau dzekupedza mari ndapedza mari handisisina ndafamba kwakawanda ndafamba ndatambura ndotonyara kana kudza murume kana kuti ndoda mari kana yemachips chaiye nekuda kweyo zvinenge zvichiita se zvichiitika ungoti ndikangodya zviripo izvozvozvo mari iyoyo ndikaisevha kuzvikatanga futi ndakuda imwe mari ndotaura mari yemachips ndotaura mari yenhingirini yeuyu hazviiti zviri kutondiremera izvozvo. Tinotenda sisifungai ndofunga mazvinzwira muri yeZimbabwe idambudziko rawira mumwe wedu. Tinoziva kuti kana mumwe wedu awirwa nedambudziko semuri yeZimbabwe tinobatsirana toisa musoro pamwe chete tobatsirana nemhuri. Ndofunga manzwa sisifungai vaitsanangura kuti aiwa zvinhu zvakatotanga ndine 5 years mumhuri yevana 7 tinongorohwa nezvinhu zvatisingaone vamwe vanorasa njere mabasa achipera unogona kutanga utorohwa nezvinhu zvausingaoni izvozvo uri pabasa zvekuti unotozosvika basa racho rapera kana kuti unozosvika wati rega ndisiyane hangu nezvekushanda dzingava dzimba chaidzo hadzigare. Ndofunga manzwa achiti ini ndakatonzi kana ndakatopikirwa kunzi aiwa uchagara muimba yechi5 ndopa uchazowana peace muupenyu hwako. Asi zvakunyanya kurwadza ndezvekuti vakadawo kubata chino nechino vakada kutoronga kuti aiwa iko zvinorega tinoroora iko zvinorega timbochengeta mari yedu mari iya inongodisappear. Ndofunga iko zvino vatotaura kuti muchiuya muri murodhi ndatoti aiwa rega ndiise kachikwama kangu paside apa mukasauya ndinokwanisa kukwira ndichiuya ikoko kumaofisi kwenyu toita interview asi mari iyoyo kana kuti chikwama ichocho vakutotaura kuti mazosvika henyu asi chikwama ichocho ndiri kutochishaya mashiripiti
akawanda atiri kusangana nawo mukati mekurarama kwedu. Hazvisi zvangu chete asi zviri kubata vana vese 7 vazvarwa mudumbu ramai vangu. Ndofunga hanzi vabereki vari kumboshingairawo kuti zvingapere sei, asi tatenderera tapera mari. Kana kuine vanokwanisa kuvabatsira vechivanhu, vana papa, vana madzibaba vanokwanisa kuti aiwa muringa yeuye yakasununguka asi chavati hatina imari. Ndifunga manzwa maoperations, manzwa kunotariswa kana kuti kunorapwa kenza kunze kwenyika, imari dzese idzodzo dzinenge dzichishanda. Saka pari zvino havana kana sendi rekuti vabhadhare, asi mukavati uyai tikurapei kana kuti tikubatsirei pachena, ndizvo zvavava kuda panguva dzino. Kune vari kuona tiri pano paZim News Beat TV, namba dzatisifungai ndo dziri kubuda pazasi apo. Vafonerei muvabate ipapo, mutaura navo monzwa kuti dambudziko iri mungaripedze sei. Kana kune vanokwanisa kuvabatsira nezvakasiyana siyana, ndiwo mukana kuvabatsira kuti tione ruoko rwaMwari pamusoro peupenyu hwavo. Tiri kuno kubudiriro. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagunjiti Chisarai. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.